DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Taurai zvenyu yese yamunoda, shorai zvenyu kusvikira moyo yamira. But zvamanje manje anonzi Jeff Judah, chairman Hosana, remains undefeated. Jeff Judah anopedza and arikupedza and zvamanje manje ndiye munhu wacho arikuita sei arikupisa. Panapa ndine video randasangana naro. Jeff Judah commenting on Nelson Chamisa kudzoka kwaaita mupolitics. Baba, Mawan. Jeff Judah, the man of the moment. Jeff Judah remains undefeated. Jeff Judah arikuramba achitongorova murovero wake achitoenda kumberi asingadzokere kumashure. Ndoda kuti tione video iri. Taona video wozondiudza kuti unofungei nemashoko arikutaurwa naJeff Judah pamusoro pekudzoka kupolitics kwaitwa naadvocate Nelson Chamisa. Unofana kusiya comment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. But zviri kunzi namukoma Jeff Judah, imimi you are not Zimbabweans. Chimboti siyai tiite politics dzedu isusu semaZimbabweans. Vane mazwi avanotaura andisingakwanise kutaura inini, ndosaka muchiona pakutanga kweprogram inoi tinoisa disclaimer kutaura kuti zvavari kutaura izvi hazvinei nechekuita naDJ Holly ne.5 Creative Studios. Murovero wavo, maitiro avo vari kungoita zvavarikuita sei zvavari kutongoita izvozvo. Ma1 aya. Zita ndinonzi DJ Holly ndokuchingamidza ku.5 Creative Studios. Kana uchangotanga kusvika panapa muzvara nhasi tokuti dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Zviri kunzi chiko hapo kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame namba ipapo todzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga eZANU-PF anoda kukwatisa vanhu handitika. Regai tipinde munyaya tisanyanyotambisa nguva tinzwe mukoma Jeff Judah Hosana kuti vari kumbonyazoti chii nenyaya yekudzoka kwaadvocate Nelson Chamisa mu politics. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndikuti sarai muchiona mukoma Jeff Judah. Muri Zimbabwe makadii. So ndofunga munhu wese ari kungozvinzwira. Uye vakuru vakati chiri musakasaka chinozvinzwira. So somebody was saying wakazvinzwa here. So ndabva ndatifungoziva kuti vanhu vada kutaura kuti kudii pamusoro pekuti what. Zvikanzi ari kuti adzoka kudance floor kuzotamba nekuda kwekuti hapana munhu ari kutamba this sphere in this place iko kudance floor. Saka ndivadaziva kuti vada kunditapa mukana, vada kuti kundinzwa kuti ndoti kudii. So ndokuda kwekuti vazhinji they want to hear from me what I'm going to say. So ndichakukumbirisai kuti today I'm going to use hate speech. Shandiregerera ipapo. So of course I know kuti vamwewo vari kupopota vachiti adzoka kuzoitei akambotisiya akatirasisa, vamwe vakati akarova bhegi, vamwe vakati akatidisappointa, vamwe vakati project ZANU-PF. People they are pointing to different whatever they are saying. Whether that is true or not, I don't know. What I know, those vandoda kuti ndite share with you, for better or for worse. Ndiri kuti mabumbwa mabwidi
who are living in Zimbabwe, who are born in Zimbabwe. Never have a Mabwidi who are leading politics within ZANU-PF, who are leading politics within the opposition. Drugoti, please leave us alone, we Zimbabweans. If we need a political party, tunoziva zvatichaita. So, izvo zvokuti muri kudzoka, please leave us alone. Don't disturb us. Otherwise, tichazotaura mamwe mashoko ekuti ndikakutaura, you never want to see me. Zvekufamba muchizvitutumadza zvezve, muchiita dzungu rokuti munoenda kuBritain uko muchino kuEurope muchino addressa European Union Parliament wamwe vachienda kuma-university. Siyana inazvo izvi. Siyana inazvo. If you want those things. Kusanganisira nemajournalist enyu vana hopo chung'ono nemangu mabranda yemabumbwa manyasa. We know it. For a long time Zimbabweans did not know kuti even Job Scala himself. Baba vake is not a Zimbabwean, Muzambia. Chamisa, baba vake is not a Zimbabwean, Mubwedi. The current president, Mnangagwa, is not a Zimbabwean. You know it, Mubumbwa, Ibumbwa. Munakona kana kubumbwa ira kwachi kubumbwa uri mahali. The vice president, Konstantine Chiwenga, mwana wa tete vangweni, mwana wa koni. Tete vangu pachiri mamuga paseka. Muchukunda is not one of us. Vana Mohadi, ndakakubvunza kuti Mohadi zvoreve, is not even one of us. You don't even know. This crop of leadership, they are not Zimbabweans. They've never been Zimbabweans. Now I'm telling you this. If you go deep down, kwenda kwanana Robert Mugabe, zita rake ndana matibhire ndakakudze mushamavo mavanobva kuMalawi. I told you, they are not Zimbabweans. Even the first Minister of Finance, Nana Reserve Bank governor, they were never Zimbabweans. I've always told you the truth. We can go a very long way. Even some of the Zimbabweans, they joined Yens together with these criminals in committing heinous crimes. I always tell you, these people, they are not Zimbabweans. Some of them, they are not Zimbabweans. Then we have Zimbabweans who have joined Yens with these criminals. So ndoda ndikuudze ndichiti nokuti vamwe vanoti alright saka ndoda kuti tiita sei iwewe. Inini my message kumabumbwa ndeyekuti leave us alone, please leave us alone. Imimi muri mabumbwa itai zvenyu zvechibwidi zvechibumbwa, don't involve us. We have got our own way. We are going to do the things our own way. Imimi kana manyanya kuda politics, dzokere kumusha kwenyu kuZambia, dzokere kumusha kwenyu kuMalawi. I think vari kutodawo ma-politician. That big outcry yekuchemera kuda kuita ma-leaders emuZimbabwe, please, siyana inazvo. Siyana inazvo. Siyana inazvo. Mune kumusha kwenyu. Thank you.